Hello guys, my name is Michelle Beverly Nyaladzukuri, aka Maitanya from Zviri Mudzimba. Thank you for watching. Keep sharing and subscribing to our platform, Angela's Production. Gertrude. Stand by time. Maitanya kama ndo wakaendesa. Ndogo zisila ndinakuinga iwa. Wapinda sehemu no. Batanya, panomugara makindo paziva. And Batanya, you know what? Inina ndisina boyfriend. And Maitanya makarambana. So let's work something out. Ndinokuda Batanya. Kana nini? Sasa kandauya kakudai. Maitaba Maitanya. Ndana mama wachafara. Iyo varipo. Wadzoka mama njobuda mani kwaenda. Inzara mwana wamai. Ndinombosama. Shangori pwanyuka ngozoti unoreplace akaimimba. Anozongordedzera parora yako. Ndisuda zvourorwa. Yui, parimo anonetsa. Anondopapinde. Maitanya. Maitanya ukapunza pakatira mama uchari payamo. Unopinde. Gertrude. Get out. Batanya. Ungabva ndinare Batanya. Iwe unoziva ndinokunda kubva kudara. I don't want to see you here again. I promise Get out. Batanya. Maitanya also mbotoka. I said get out. Ayiwo Batanya. Batanya ndinokuda Batanya. Get out. Get out.
Era kazokupa mapleti. Iwe. Siya zvakupa ndikasata. Sai foto naitani. Ndatombozorora nhasi. You. Titangire kana sikana maitanya wewe mwana. Mama. You mwanangu. Even way. Chokwadi mwanangu kana nenewo kwakanaka here naye maitanya mwanangu. Kwakanaka mama ko ndinoda rizenere kuti ndiyozokona. Oh, okay. All right. Kasikana. Really? Bika kasikana kunidzai. Ngaimubike munoziya baba wakazama. All right mama, madempa seu. All right. Ndivitsira kumaitanya rakadambuka. Chokwadi. Mama, amalokisi akadai atokura darika apa. Yalainisiyo yakaunduka. But ndinangupfudzikana rakura munoda kuzoiswa malokisi but madhafu darika maitanya. Zvishuwa. Kumaitanya. Ko unombofonera wani baba atanya kuti wanzwe kuti wakasara sei. Iye ane namba dzangu siya zviri kundifonera. Maitanya. Taura tinzwe. Chii mama? Maitanya mwanangu. Ndamunhu mukuru. Ndinokuziva. Uri mwana wangu. Ini samai ndinoziva paunofara nepanenge paine zviri kunetsa. Ini samai wako ndikuziva. Hapana mama, I'm fine. Everything is fine. My time. Asi naye mama. Mukumbanyasozvigona sei? Zvaiko mwanangu? Zvemudzimba mama. Imi nababa kubva tichingokura taingoona muchifara muchiwirirana. Ini zvemba zvandiramba imi. I think I need some break. My time. Break andi zvakangofanana nekurambana. Zvakaoma chokwadi. Anyway, zvemudzimba zvandizvikwanisira kandogadzira moto. Zvana mazuva ano. Vakatiti vakaenda kupiko nhai Mwari. Saka unofunga kuti kugara kwese mwanangu. Kwatakaita nababa wako kwese kuya. Waifunga kuti hatisina kana chinotinetsa muupenyu hwedu. Mugona kunge muinawo henyu mama. Asi enyu ari nani. Ini nababa wako taizikanwa nekunetsana. Asi takazongowirirana kuti ngatiregerai zvekunetsana izvi. Nekuti zvinhu zvakadai zvina utano kuvana vedu. Vana vedu vachingoona tichinetsana nguva nenguva. Hapana musha usina makonzo mwanangu. Mama, ini zvandipona ini. Yangu imba yaramba kumira. Wazvitadza sei kunai mwanangu? Ko mama ndinosvika kupi mama ndichingoita imba yekufoseredza kudai naye mama. Maitanya mwanangu. Zvanyanyoma zvakaita sei? Imba ndounoigadzira kusvika murume achinja. Baba venyu ava vai vasinganzwi vatochinja iye manje so. Nyangwe dai ndikati hangu vachinja. Asi musikanzwa achinayo. Vachinatoti musikanzwa. Baba here mama. Zvine uri kufunga kuti zvekuzotsva mukadzi wechitu zvakabvepi? Zvakaoma. Kushinga ndokwamunotoda amai. Kuti imba isimbe. Zvino mukada kuti pamanzi kwarabvu motiza. Pamangonzi kwarabvu maakutiza. Munosviketi? Inga zvakaoma. Imi makatosimba kamama. Maitanya. Ndikada kukudza maproblems angu inini nababa wako iwewe. Uchatozoona iwe kuti enyu imi mauri kutaurayo. Hapana zviri papo. Mama, ina ndi zvinondinetsa imi. Yowe. Mai mwana, muri kudzokera kumurume mangwana. Mazvinzwa? Mama ko ndandagara here. Handiti ndanda nenguva ndisina kuona here. Ndombokuona yoga. Aiwa mwanangu, zvekundoona unondoona zvako. Chero uchiziva zvako kuti kana kwaedza mangwana wodzokera kuna batanyo. Dai isu taingoita zvamukuita zvekungodzoka. Tingaiti ezvizvandauya panapa pandiri nababa wako. Ungadai uri kuenda kupi? Handiti kushinga kwandakaita kuti munosunga mabhegi huko. Moyo hapana kuti takuenda kuna mai nababa. Unoshinga mwanangu kuti ugare mumba uve nemba yako.
Liliwe. Mama. Uyatona. Bati Uchagadzirira ka? Umbonobikira baba mukuru wako apa. Nekuti uyu ndikambogara naye ndichana maitanya ndichimbomudzidzisa upenyu. alright mama. Imbomusiya yari yega ikoko mama. Ambonyasonza kuti kugara ari ega kunorwadza sei. Unowana kwane mumwe. Siya munina wakaenda ambonovabikira. Vabereki so. Mwana ndikwa chikoroba kuti kwa punching bag uchingonzi shinga imba ndio zvairi. Muchatorini kuti imba ina kudaro. Ewo mwanangu. Unoti zvaive nyore. Zvinotoda kushinga. Ko mama. Mama wadiki waripi? Mama wako wakaenda kumbonona mbuya nasekuru. Asi vanogona zvavo kudzoka uchiri panapa. Varova. Ndakapedzera kuvaona pavakauya kuzotiona kumba uko. Pai. Vachauya zvavo. Baba wenyu wao yakavza ndaichambotara zviya kuti endai kumvura. Ende munovapakurira chikafu. Kanditori timhoro sana. Masika rito imekuguru. Ndasvika nhasi. Ko makasimbere musiyamu. Jokuno makadiwa chini. Tiripo. Akadiko mkwasha wangu ni muzukuru wangu iko. Muzukuru ari kwatete. Mkwasha nyari iko kutaunu mubasa ndori kumwandira chete. Nasha yari kumbotitara ona. Zvikangoti pore imbichana. Kumaswera sei kuna emusia. Taswera maswera yenyumbu yatani. Taswera. Mama chirege ndinobatsira Lili kutitikire tenzi. Ndinobatsira chikafu. Kona imo. Madomasi atakasima yakabata. Nyumbu yatanya kune basa uko. Isiri kumbotamba kana. Nda kubatsira mabasa. Aya. Saka muda kubatsirana nani? Inoti basa riko kunoda munhu umwe chete. Rikuti ukuri kuchera makomba, ukuri kusimba, wako zichisima wega. Manje ndimakumba hachadai kana ndisina muviri wao ndikubatsire. Handichatozvikwanisawo zvangu. Ega zvinhu tinogona. Pamusoreka. Ichiendete. Pamusoro yasikana. Dai mama. Saka muchida kubatsirana nani manje? Ngotaurawo. Manje kana mukureva inini handichazvikwanisi, makumbo angu aya haachada. Izvi zvandimasvoka ndabadza pasapo. Taingosvoka ndatese kare kaya. Vana vachiri kukura. Tatiri tese kumunda. Touya pano pamba. Imosvo kucheta badza renyu makumira kuti ndichienda kunotanga kubika. Uku vana vari kuda kubatsira kubva kwandiri. Kubika ndiri kubika. Tichada kudzokera futi kumunda. Saka ndanzwa. Handichazvigoni. Motoshinga mofu. Imi. Ega iko ndaramba muchingolopora. Itatega. Aiwa itai. Hamusi kumanikidzwa. Hangu handiri kumanikidzwa asi kandima matanga kuzvitaura. Kana mataura tinodai.
Hotko. Aiwa. Ziya izvi zvine stress zviri. Kutofunga kairi kakapini. Asvika kumba kwenyu hamunyi kutaura zviri otherwise. This time like this, I've made up my mind. Kugurowa sechuma chamaputukezi kudai hanziko. Kubva paya tingopedza chikoro ndobva wangoenda. Hadzisi dzatoka na 10 years. Kwakadiko kutaundi? Yes, can Lillian. Uona sister nako akachakandimaka nanhasi. Muregerere, you know how she is. Apa muri kuenda upi ndikuperekedze? Kunogeza. I hope you know kuti akudiwa komana. Kuenda kunochera mvura. Oh, mina nditore badza rangu. Ndanisa. Yambozviziva. Ndapara tamari. Hello viewers, this is Lily from Zviri Mudzimba, but my real name is Chantal Gore. Guys, thank you for the support, but to those who are new, don't forget to like, subscribe and comment on Angel Arts Productions. Thank you.